taura misikanzwa toda kuinzwa kuti weli. Sure. Ndaita misikanzwa. Ndatingauye kuma rest house. Ndikoshesa kundibata kudarika wangu mbereki chaiye. Ndinachitora chimwe chiumbe. Vakandibvunza vakati une mari yaukachengeta pamari yese yawaitambira pfuma yandaikupa inini. Ndakati baba handina kana mari chero ivipi kana handina kana senti handina kana pekutangira. Polisi hauna handiti mono. Baba wakanditi shame. Zvandaitaura zvezve doro rakanaka here? Ndakati harina. Vagara neni pasi vakatanga kundikansela futi. Ndatanga kudzoka futi kuita back to square one. Baba wangu ava zvishua ndopa ndakatangira kuzoti ndidzoke futi. Ndikoshesa kundibata kudarika wangu mbereki chaiye. Ndinachitora chimwe chiumbe mabatira ndaitwa na baba vangu nini. Ende zvinhu zvavakandiitira baba vavaka kana kutenda kwacho ndoshaute handikwanisi kutenda. Handikwanisi kuti ndovatenda sei. Zvinhu zvavakandiitira muupenyu life yangu. Because vakandichengetedzera mukoma wangu, vakandichengetedzera hanzvadzi yangu, vakandichengetedzera mudzimai wangu wandakapedzera kugara naye pasina zvisina kana kunonoka kana kukadzi. Magara padrum set. Right. Zvikanzi isa macounts. Takuita mabveni mako kurata zvina kuipa. Ondesa macounts. Ka. 1 2 3 4. Yeah. Vandatopindira. Vakaikatira pakati. Watanga kunyemwerera. Mwana iwe. Ya. Makaita kuti munhu mukuru anyemwerere. Pamaiona smile yava handiti. Hamuna kusiya mataurira murungu. Handiti uku muri kunyemerwa namadzibaba. Mufungwa menyu chii chakapinda mu. Zvakandinetsa in fact but zvakanditora time but ndaimushungurudza futi. Zvinowanikwa semwana tinotenda nekubuda pachena kuti ndaimushungurudza asi kuvashungurudza kwawaita ikoko still vakaramba vachikuda. Pamasvika kustudio vaitosvika pakutonditreata ende vangori baba vangu noti kuti hanzi vainditreata kundidisciplina. Vaitondidisciplina kusvika pakutondibatira shamo because ndaivashungurudza. Muri yeZimbabwe tiri kunoku kubare kwatauya kuzochema senior lecturer Madzibaba tichitaurawo nemaband members avo avakashanda navo. Iye zvinezvi ndina Mukoma Wellington nematambudziko amadzibaba. Imi makatanga kushanda namadzibaba rini? Ndakatanga 2001. Chamunoita muband ramadzibaba chii? Ndinoridza madrums. Munoridza madrum. Ndakanzwa nanika achitaurawo zvokuti munoridza ndima kamudzidzisa. Give more. Chomanyara yandi chiwadi. Tinotenda. Imimi muchitanga kuzoshanda namadzibaba kune kumwe kwamaimboridza here musati mauya kwamadzibaba? Yeah, ndakabva kwa Suma Ndebele. Ndichiwuya kwa baba Nicholas. Kwamadzibaba. Makapinda sei kwamadzibaba imi? In fact ndakatorwa pandakarekodha album rinonzi Ruambira kwa Suma ndo rakapa kuti baba vakafarira ngoma dzangu. Vakati mwana ndikumudawo. Ndo matorera vakanditi. Apa vakanga vanzwa album ratobuda here kana kuti makasangana muchirekodha? Ranga rabuda. Ranga rabuda.
asi maigara muchingosangana zvenyu munasoma ivo vachitobva vati mwanangu kusaka vakazvifambisa sei imuri kwasoma vanofambidzana nasoma vakakutorai sei kuti muchiuya kukiyamba paitika ngedambe ndo nyaya dzacho dzatiri kutaura nezvadzo udambewo chii chakaitika chokwadi zvakaitika ipapo vakatuma mukomana anonzi sande zhiruni akuridza bhesi zvinhu izvizvi vakati ndikuda mwana akaridza ngoma idzi mutsvage akatondisvekera zveshiwa ndatobva kubasa infact musi wacho kuseni sokanzi ukudiona baba ndakati sei vakatoshamisikawo kani ndakatoshamisika apa kushamisika ndikokuti munhu mukuru stereke zvokuti ndakazwa ndityisa ndakati sei zvikanzayo handi munotaura nawo munzwisani kuti vari kukudirei sure ndakatomboda kuramba ndakati handina mari yetransport zvikanzaiwo ndapiwa apa mamuda kunyepa zvinhu kwavoita kuti musaendeko zvikanzaiwo ndapiwa mari yetransport ndinayo apa maigara kupi imi papa ndandiri kudzora ziko kwanasoma apa muri kudiwa kupi kuchitungisa right ndobva maita sei achokwadi muzwa ndakangosumuka zveshuwa ndasumuka naye santi pataenda tese kuchitungisa murungu mamuudza here kuti handina kutaura murungu aitogara achitoya kumba kuseni achiuya achinditora akatoya kumba akaonana nemadzimai angu makamunyepera kuti chimurungu dzanyaya ndasati ndapo ipapo hatina kuonana hamuna kuonana akaonana nemadzimai angu ndobva vatichi kuna madzimai akavatichi pandakadzoka ndichibva ikoko kwanda ndaenda uko ndasvika zvikanzi murungu auya pana papa achikutsvaga semasvagira anokuita mazuva ese zvishuwa ndakati mavati kudii ndakati vangobuda ndisizotoenda asi madzimai mamasiya mavaudza vaitoziva kuti ndaenda munhu aenda tiri kutaura zvinoitika muindastry aiwa chokwadi chiri chokwadi isusu takatiri kuningirikini kuchibuku takatoona vakamira vese namacheso vari parufu rwamadzibaba ndobva maita sei vaya zvishuwa ndaenda ndakanoitwa interview komadzibaba ikoko isusu interview yedu yekuredhiyo une zvaunoitwa imi interview yenyu unoitwa sei kana wanzi uri kuridza drama zvakaitika baba wakandibvunza zvikanzi unoziva masongs api atakaridza kutara ndikati handina yandisingazivi chiri chokwadi icho chanjiri chokwadi izvo zvinouya sei kana uchiti hauna yausingazive iwe uri drama uri kwasoma asi uri kuziva masongs ekiyama ese makaziva sei kuteerera music mariro yanenge ichiita panenge pamhepo ndichinzwa pamhepo paipaya pane zvinhu zvinondibata saka ndototora something ipopo paipaya saka masongs pamayanzwa maibva matozvipracticeawo muri mega zvenyu reso yangu kungoteerera kwandoita music song kuteerera chete ndatobata ndatoita reso mukoma welishuwa here chokwadi saka tobva muri pamari takwamadzibaba manje baba wakandibvunza kuti munoziva yese uda kuti ndokuridzira ipi semasongs awo mamwe akaita mahitsi akanyanya vakanditangira namabvi namagogora ende ndakatongoitanga pasina zvisina kana kunonoka kana ukadzi magara padrum set right zvikanzi isa macounts takuita mabvi namagogora zvina kuipa ondesa macounts 1 2 3 4 ipa ndatopindira vakaikatira pakati watanga kunyemwerera kuti iwe mwana iwe chiudzii
ya makaita kuti munhu mukuru anyemwerere pamaiona smile yava handiti hamuna kusiya mataurira murungu handiti uku muri kunyemerwa namadzibaba mufungwa menyu chii chakapinda zvakandinetsa infact but zvakanditora time but ndidonyepa zvangoti but zvinhu zvangoizoitikawo zvazvo kuti ndaida ku step ahead ndaenda kubhendumbe ndakuridza nechi nemunhu mukuru zvangu but ndasiya murungu wangu soma ndaikudai singaiti every day aitouya zontora every day kuseni kwakwega aitouya zontora. Makazvigona sei kuchivatsanangurira kuti ndadaidzwa kubasa namadzibaba apa muri pamwoyo pake? Chokwadi infact ndakazomutaurira chokwadi ndakati baba undiregerere ndakuridza nani nababa Nicholas ndokwandaenda avakazvitambira zvazvo vanzi hazvina muswa istep ahead yawaita. Imaifunga kuti vachati chii? Avazvitambira zvakanaka handiti, asi imaifunga kuti hei murungu ndomuudza sei? Ndaitoti imistake infact yandakaita asi zviriko ndaida kutora kuti ndione kuti ibhendumbe ndaenda ndakumusoro handisi ndatsvaga ndatsvagwa nekuda kwechipo changu ndozvakaitika ipapo. Saka kwedu isusu kumabasa kunobva vanzi isa notice, kwenyu makabva maita sei? Maridza vasimaila musi iwoyo hatidzokerei musi iwoyo chakaitika? Ichokwadi ndandisina kudzangokuisa notice but munoziva zvinoitika mabasa edu emakitare. Ndakati ndaita step ahead ndizvozvo ndabva kubhendi diki ndaenda kubhendi hombe saka ndaitasirawo chi go rinani Ronaldo asainwa kubva aenda kuManchester United akuenda kuReal Madrid akuenda kutimu Mukoma wele saka zvoti makatotanga pamakapedza maauditions iwayo vakati chii kuratidza kuti zvishowaona vakandifarira zvakapfurikidza sikudiwa futi kwamaita nani kwandaidiwa nasomauko uku futi masvika ndabva ndafarirwa pamwoyo futi vakafarira ruoko rwangu vakati uri kungoisei mwana wangu ruoko rwako rwakanaka sitirika ini ndikutokuda infact mwoyo wangu waitaka kundirambira futi wiki randakaenda ndichinoitwa audition ikoko ndakabva ndadzokera kubasa kwangu wiki racho iroro ndakanoridza pandatumirwa futi Sunday iyeye second ningi wiki racho sikuenza iwe ndikuda chi mukomana wayo ndikumuda uku murungu soma mamutaurira here pamamusati murungu chizidya mwoyo wenyu zvaindibata vanhu vese ndovada ndodiko ndakashaura kuti ndoita sei apa ndatumirwa futi sandauya futi sonzi uliona baba apana ndadzokera kubasa kwangu ndakati sure ndadzokera futi ikoko kwa baba wangu vakazondibata zvakanaka zvakanzi une mudzimai ndakati ndine mudzimai une vana ndakati ndine vana zvakanzi alright good ndakukupa mari ndakapiwa mari yakawandisa zvanga ndisingafungisiri mari yandakapiwa ipapo zvakanzi chienda unopa mudzimai wako mari yaive mari mucharangarira makore 2001 anga achiri manhingi mazindora yaive mari kuti ndiexplainira ndichada kunyepa but yanga yemari yaikosha yaishanda zvinhu chaizvo. Makaitei muchisvika kune mudzimai ndaudaona reaction imi pamakapiwa mari iyo makarohwa nehana futi handizvo? Ndakatondibvunza kana madzimai yangu
vakavhunduka nemari vakatonditi garaiwa kwandakaenda kuna baba ndo wandipa mari ishi vanditi ndiuyezokusirai mari musati muchibatsirikana ini ndakuenda kumari yesauzi ndakunoita zvebasa reikoko vandawasira mari vandaenda kumari yesauzi. Makaita musoro here wena? Madzimai ndaiti makaita musoro here semhuri nemari yenyu urikuona kuti isusu kwedu kubasa handiti ini tichitanga kusenzawo ZBC taizotambira kupera kwemwedzi asi iwe watanga kutambira ndisati washanda. ndakasira madzimai madzimai ndo vakasara vachishandisa mari mudzimai angu anga nemusoro wake vakaita nezvine musoro nepfuma iyo yandakapiwa nababa vakaita zvine musoro zvishuru. Tapinda mari yesauzi manje ndatanga mari yesauzi angu kwakune mwe drama here ipapo ndandina munin'ina wangu ainzi Nema give asati auya ndikuti ari ku amami naye iko because masvika mangodaidzwa ipapo zvinova kuti vagara ibhendi ranga rakatokwana saka makasvika pane mwe drama anonzi Nema right ndiwo ndakasvikira ari asi Nema uyu angasiri ningi infact angasiri ningi patouch yaidiwa nababa ndakasvika ndakabhita touch yake nechipo chiri mamoto baba vanotambira kuti aiwa murume uyu ane touch ndo touch yandiri kuda ndini izvo zvese ndini dzarimba ndini ndini ndakaita infact second album rangu Givi ndakashiyana naye ndingakuti akazotora 2 songs adaro ndakaita naye akazotora 2 songs inini ndaita musikanzwa infact atitaure nezvazvo nhasi izwa ratiri kutaurawo nekuti madhirama hamuwaniswe mukana wokutaura taitaura naGivi tinongotaura kazhinji kacho nemuridzi webhendi namaneja vanhu vatinongotaura navo asi nhasi tiri parufu rwekucelebrata murume ane mbiri muZimbabwe uye akakupai upenyu. Taura musikanzwa toda kuinzwa kuti weli sure ndaita musikanzwa ndatingauye kumari yesauzi infact album pana simbiso irori ndasingauye kumari yesauzi saka Givi ainetseka pana tsamba song inonzi tsamba ainetseka pa intro yacho pa intro pa ndakangosvika musi wandakauya ini ndauya kumari yesauzi musi wacho wandakauya ndabva ndataura ndichigara kumadrums baba atozotaiwa zvakutotsvedza ndabva ndaita intro yangu mushe handina kuzodzoka futi kumari yesauzi futi usantaura sure bozi ndaikorerwa nenyaya yedoro handizivi kuti chii chaindipa kudaro saka zvakazoitika tasvika musi werecording takuenda kurecording ndakatoya zobatsiranwa kunzi aiwa aikazi handei wakadzerebedwa nemaseze vandatakurwa ndakanzi kutodiwa nababa vandaenda kuinenge studio zvika kustudio sure ende ndakatotanga kusvika ndina baba Nyamondera ndakatotanga kutosvika baba vasati vasvikako svikanzi ndarongwa aindida striki aindida handidonyi but ndaimushungurudza futi zvinowanikwa semwana tinotenda nekubuda pachena kuti ndaimushungurudza asi kuvashungurudza kwavaita ikoko still vakaramba vachikuda masvika kustudio vaitosvika pakutonditreata
ende vangori baba vangu noti kuti anzi vainditreat kundidisciplina vaitondidisciplina kusvika pakutondibatira shamo because ndaivashungurudza muziva baba webenzi havana mufaro ivo ndirova maoko iwe ndiwe benzi racho zvishuwa but ndaitozvisvika paimwe time yekutozita but ndioshunguridza mubaba vangu vanondida vaive vakandipa mari nzandashanda ndazvishungurudza baba zvishuwa ndaizosvika imwe time yekuti uzovakumbira rege kuti zvishuwa baba mundiregerere ndatadza vaisvika pakuburisa kana musodzi ivo vachichemera inini life yangu kuti mwana uyu ndoda kuti aite zvinhu zvakanaka but sei zvishuwa ndaivashungurudza baba ndidiwepo ndepapo pamwe pawakamisa show yanga iri important pakuvashungurudza kwawakaita warega kuuya nekuda kwekuti wasarudza kuenda kuhwahwa pane kuenda kubasa ipapo handazosvika zvangu pastage yakafanana iyoyo handina but mamistakes akandakaita akawanda kudhakwa ndiri pabasa zvekuti baba vaishungurudzika kuti mwanangu baba vangu vanga vasingadi wawa vanga vasingadi chinhu chinonzi doro pabasa nekuti vanga vasinganwa vanga vasingadi saka ndo mamistakes mazhinji andaita bhozi inini handidi kunyepa ndaitonwa ende uchihuda zvisingaiti ende apa mari yapo nokuti wausenzera kambani hombe ndo mamistakes mazhinji andaita ekunwa doro ndainwa doro pabasa zvanga singadiwe nababa zvishuwa ndainwa but dzimwe dzenguva basa rangu ndairifambisa zvakanaka ndanwa kudaro asi dzimwe dzenguva dzacho wairasika apo ndiwe bhendi kana chitaura nezvemainstruments ndiwe bhendi leader kaiwo ndakatobata vese vanoteera kwauri ndiye chibhita ndini bhita bozi ndione rhythm yacho ndione pace kutanga intro yacho in fact ndini ndapinza ndopinza mavhokozo imbai ndini ndoudza ndovapa anenge pindai kuti chipindai varoimba chimirai ndini chichinjai ndini tauda kumbonzwa lead guitar ichishaina tione uri pa takuenda kudrive ichi zvese ndini ndechikontrora ende vese vanova vachichoka kwauriwo vanotoziva kuti apa ndaedza kutaura zvakati vanotoziva kuti roro randapinza iri ndikutaura zvakati because zvinoitika pamusic ndokundopinza 3 marows ndokundopinza row in fact row rekutanga ndirenhingi remavhokozi handiti mavhokozi ekutanga vachiimba mavhokozi ekutanga nditi vanobuda vakuenda kuchorus kune drive yatinoti drive seiyo yekurira idrive kwakumberi makumboshaina nemainstruments ndaisa row redrive handiti ndiko 3 marows pasong padrive apa ndo panotamba vakomana stereki vanotamba madancers ndaisa drive row redrive ndozovaburitsa vabuda munenge murow redrive ndozoisa row retraveling yatinoti traveling traveling gear inonzi usabheuke vanoda kumhanya vanenge vachiti ipapo tapinda mutraveling traveling gear ndo yekupedzisira traveling iyoyo tabuda mutraveling ndakuisa row rekupedzisira takutovhara song yakutoenda ichifedha tatovhara song yapera saka baba vangu havasisipo nasi ndikurwadziwa zvisingaita ndidi
Chavakusiyira chii Wellington? In fact, pangu pekugara. Taura nezvazvo. Stand. Pabongo. Vakandisira pekugara vakati mwana wangu ndinokuda chaizvo. Pako apa. Ivo ndo vakabhadharika kuti vakangokuti chibhadhara stand yandakuwanira. In fact, zvatakaita mastands aya taita ekuridzira cancel yechitungu izvi. Tairidza hatina chataiwana chiwiri ipapa Kucancel ikoko. Kucancel ikoko. Saka pakaitika kaadvantage kekuti in fact Taura nini? Yeah, good. Zvinhu zvanga zvagara zviri process in fact. Takatowana mastands nenyaya kuburikidza nekuti takashandira. Hatina chataiwana. But tairidza mashoes, taita mashoes mastands aya. Takaridzira, takaitira basa in fact. Vakatovaka here? Yeah, ndakawaka. Tinotenda. Ndopa ugere nemhuri yako. Tingangoda kurasika mbichana. Uchine mudzimai wako here uyo kupuhwa mari namadzibaba? Good. That's good. Mudzimai uyu hatina kusiyana zvokuti takasiyana. Mudzimai wangu masiyaniro atakaita alright. In fact, arigantora hapana. It's okay. Muri ma celebrity. Akaenda kuninga ku South Africa. Hatina kusiyana zvokuti takarambana. Kana nhasi zaura tese. Nandiri. I still love her. Kana yeye achiri kundida futi. Right. Hatina kusiyana zvokuti takasiyana. Mune vana vangani? Ndine vana 2. Mukomana nemusikana. Vari kunogera ku South Africa? Vari kuChigutu. Alright. Tichienda kumberi, ngatitaurei legacy yatasiyirwa namadzibaba vataunganira panapa nasuno tiri kubare pamusha wavo patauya kuti tizovaperekedza panzvimbo yavo yavachagara vakamirira kumutswa nashe kana hwamanda yarira. Chii chavatisiyira tese zvedu nyika yeZimbabwe? Idzidziso. Handidi kunyeba dzidziso baba ava. Dzidziso hombe chaiyo. Ende ndingangoti ivakiridzo zviri mudzimba. Dzidziso yavakandisira baba ava yakakosha zvisingaite kwandiri. Zvisingaite. Dzidziso chaiyo yekuti kana ndega pfungwa dzangu dzinodzoka dzega ndotofunga ndega kuti shuwa baba ava vaindibata kundibata sezai kunyange ndandiri mwana ane musikanzwa asi vaingondiregerera zvisingaiti. Ende kureva kuti munhu anoregera aive nerudo rwokuregerera zvisingaiti. hausi mwana wavo wemumba mavo asi vaindikoshesa kundibata kudarika wangu mubereki chaiye. Ndina chikutaura chimwe chiombe mabatira ndationa baba vavo nini. Ende zvinhu zvavakandiitira baba vava kana kutenda kwacho ndoshaute handikwanisi kutenda. Handikwanisi kuti ndovatenda sei. Zvinhu zvavakandiitira muupenyu mulife yangu. Because vakandichengetedzera mukoma wangu, vakandichengetedzera hanzvadzi yangu, vakandichengetedzera mudzimai wangu wandakapedzera kugara naye. dai wanga uri kuwana mukana wokutaura navo hongu havachataurike navo vari mubhokisi yezvinezvi waiti chii kwavari kuna baba vako? Handikwanisi kana kutenda kwacho because ndakavataurira baba ndakati baba ndozvaitika kwandiri
Asi nina ndina chandinacho pa zvinozvi. Andizacheme mwana wangu. Ndine baba wangu ndiripo. Chii chanetsa? Vakanditira zvese. Andina chero chandinacho mumwe mudzangu izvezvi. Tsanze wazviona mwana wangu zvandogara ndichikutaurira paye. Kuti ona pane ndikuchemera paye kuti ita zvakati. Chengetedza mari. Doro arikupe nenge upenyu. Saka bosi vakanditaurira vakandibvunza kuti une mari yawakachengeta iwewe. Pamari yako yandinokupa yenenge. Yebasa. Ndikati andina baba. Vakaita shemu vakaziudza musoro kuti ndisati ndichikutaura kuti doro rakaipa. Zvishuwa ndakachema musi wacho. Zvishuwa ndakatochema. Ndipo ndakona dzidziso ndakati shobo bongu zvavaintaurira zvezvi ndizvozvi izvozvi ndapa matambudziko. Matambudziko aya ndapindana nawo zvavaindiudza zvezvi ndizvozvi. Zvishuwa ndina mari yandakaisa kana pasi pepiro. Izvozvi ndane dambudziko. Ranga riri dambudziko re? Ndafirwa nemukadzi. Ndashayirwa nemukadzi. Vakandibvunza vachida kunyatsa kundiudza kuti una mwana wangu zvandaikutaurira zvezvi. Chiona zvaitika izvo. Wane dambudziko. Vakandibvunza vakati une mari yawakachengeta pamari yese yawaitambira pfuma yandaikupa inini. Ndakati baba handina kana mari chero ipi kana handina kana senti. Handina kana pekutangira. Polisi hauna. Handiti mono. Baba wakanditi shemu. Zvandaitaura zvezve doro rakanaka here? Ndakati harina. Vagara neni pasi vakatanga kundikansela futi. Ndatanga kudzoka futi kuita beg to spare one. Baba wangu ava zvishuwa ndopa ndakatangira kuzoti ndidzoke futi kuita munhu kwayo. Vachindikansela pandadzoka ndakaita munhu kwayo zvishuwa. Ndandakuziva. Pandapewa panguo wangu ndosvika kuna mai kuti bo ndakazotora mukadzi wechipiri. Ndasvika kune madzimai angu ndoti iyi mari ise pasi pepiro. Hatizivi zvinoitika mangwana. Ndandakuziva. Bo ndandadzidziswa. Ndaudzwa kunzi havana kukurasa asi vakaita se vakakudzidzisa. Vakandibata mushe zvakanzi mwana wangu. In fact masongs acho ane dzidziso imwe kuti wega ende ndakaridza masongs akawanda. In fact ane dzidziso yakafanana nezvandaiudzwa ndichiramba kuteerera panguva yacho iyoyo. But ndakazorealize ndakati ishuwa mashoko andaiudzwa aya ndakunzwa futi masongs aya asi ndindazviridza kazvinizvi asi ndisingazviteedzeri. Shame. Rikatipererei ipapo. But manje nekuzokura kwepfungwa dzangu futi. But ndakarasa tariro iyoyoyoyo zvokuti dai ndakateerera baba ivava kava mazuva ekutanga dai ndakazviteedza zvavaindiudza dai ndiri mumwe murume zvokuti dai ndiri mumwe murume aitorema. Tinotenda wewe. Tinotenda neku vazhinji vanondiziva nezita rekuti Zarimba. Ndo zita remadundirwa rinozikanwa ndingangoti maband members yese nemafans nemafans yese vanoziva nezita rekuti rakauya sei. Ndo zita rinozikanwa. But rechibereko naro ndiro Wellington, Daniel Wellington Sunday.
rega tigumire baba Mukoma Sly. Thank you so much. Tingatiende tinobatana nevamwe muprogram. Indetwa Mukoma Sly tiri kuSlyMedia TV. Ndotenda kuti wabvuma kuti titaure newe pano paSlyMedia TV. Haisi nyore kashoma kuti madrama vanouya vachitaura nevashamarari kana kuti vatorire nawo vaita basa. Kana ndapa kutenda ndaburisawo in fact ndikubatikana ndikuzobatikana nenyaya baba ndibaba vangu vaindibata zvakanaka vaindibata unge kundita zaira mwana wavo chaiwe kubereka vachinditsura but ndaitadza kufunga ndega nini kuti zvishuwa mukuru uyu awedza kundiprotecta zvishuwa kuti ndite sei ndigare ndiri panzvimbo yakanaka but ndaitadza kuzvikondrora but ndakazozvikondrora ndakatozorelesa later kuti shuwa zvandaiudzwa izvi dai ndakazvikondrora apa kubva panguva izhi dai ndiri papi izvezvi ndaitambisa mari. Vaindibvunza hanzi soft drink nenhinge waunonwa uyu ende unokutadzisa kuti unoshaya health food. Baba but ndokwachema nanasi. Aiwa tinotenda Santi. Tinotenda neinterview yawatipa. Mari vakunyaradzei imi ndimi munoziva kurwadziwa kwavaitwa panguva yavo yekudzimbikana. Ndimi munoziva upenyu hwavaiti maifamba mese kwenguva yakareba. Tinotenda zvikuru nekunge tiri pamwe chete nhasi uno tiri pano. Pamwe ngadai wakafa asi Mwari vakakuchengeta. Muhwahwa musikanzwa imomo asi Mwari vakakuchengeta. Kuburikidza zokwanisa kuvigawo baba. Aichokwadi kuburikidza na baba. Ende counseling yavaindipa ndo yakapa kuti ndisvike pandiri izvezvi. Handidi kunyepa. Aiwa ndisvike. Ngatichienda kune vamwe. Thank you so much. Aichokwadi maita basa.